Fambene biseja kai inoki mubateru okorangu ditaurira ranenemi kananzira yoshaikwa tenzi vumaindi fambenemi andingambo fambindega duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wavengiwa nondieza ese aya matambuzo tenzi vumaindi fambenemi kusimandi pazororoje fasiji noanando dozo fambane nekushinga dotakura muchinjiko dakarandiwo onezioni tenzi vumaindi fambenemi kutimandi pazororoje pasiji noanando dozo fambane kushinga dotakura muchinjiko dakarandiwo onezioni tenzi vumaindi fambenemi.
Ukaverenga bhuku raMark chapter 16 verse 4 inoti iyo zvino vakati vachitarira vakaona ibwe rakanga rabviswa nokuti raiva guruguru. Kadzoka kumashure zvishoma panyaya iyi kunonzi ko vakataurirana vachiti ndiani kwachatibvisira dombo nokuti dombo iri iguru. Inguva inotaurwa po Mary Magdalene naMary mai vaJacob naSalomo vari munzira kuenda kubwiro kwanga kuvigwa Jesu. Vanoti vachitaurirana, Mary Magdalene ndiye uya wokumboputsa chinhu chemafuta chekabastas akazodza Jesu mafuta aidhura zvakadaro. Tomuona achiteera Jesu kunyange vava kubwiro. So kunonziko vari murodhi ndo panotaurirana kuti ndianiko uchatibvisira dombo nokuti dombo iri iguru. Ukaverenga bhuku raGenesis chapter 30 verse 1 kubva verse 2 inoti iyo zvino Rachel akati achiona kuti haberekeri Jacob vana, Rachel akagodora mukoma wake Leah akati kuna Jacob, ndipe vana kana ukasandipa ndichafa. Jacob unoti iye, ndiri Mwari kani akazarura chizvaro chako. Mwari vekudenga vawedzere chikomborero pakurenga kweshoko ravo ngatinamatei. Kuna baba wedu ari kudenga namuponesi Jesu nekwadzira kwemweya mutsvene kuri pakati pedu. Da kumutendai Mwari nekuti kuzarura kweshoko renyu kunotipa njere. Tibatsirai mukati merusando runo, taurai kumweya yedu mugotitranya chanoti muri baba wedu vanogara nosingaperi. Amen. Ndokwase vana vaMwari muzara Jesu nouya. Inotaurwa nyaya iyi. Jacob kunonzi wakaroora Rachel akanga ari muduku pakuzvarwa ndobva aroora zvakare Leah. Bhaibheri rinotiro pana Genesis chapter 29 verse 31 Mwari vakaona kuti Leah haadiwi, Mwari vakaberekesa Leah, asi Rachel akanga asingabereki. Ukadzidza pfungwa dzinotaurwa apa panobudisa pachena kuti ndiMwari voga vanogona kuberekesa. Hazvinei nekuti unodiwa kana kuti haudiwi. Pfungwa dzandafara ndedzekuti Mwari vanobudisa pachena kuti pausingadiwi Mwari vanoona, ende nepatisingadiwa isusu sevanhu Mwari wedu vanoona. So Mwari vari kutiwo panapa vakaitira Rachel Leah nyasha vakamutendera kuti abare despite kuti yakanga asingadiwi mumarriage maakanga ari. Ukaverenga zvakanaka Bhaibheri rinototiro Rachel nekunaka kwake akanga asingabereki. Ndandichifunga ndikati nini, ndiMwari voga vanogona kuberekesa. NdiMwari vanoona kuti haudiwi vokupa zvikomborero. NdiMwari vakatendera kuti kunyangwe fesi yako yakachita zvakadaro wakapinda mumuchato vakanaka varipo. NdiMwari vakatendera kuti kunyangwe usina madigiri usina maqualification uende kubasa vane maqualifications vachisara. NdiMwari vanogona kuberekesa. Vakatendera kuti chero usina mari yekubhadhara vana ko school fees, vamwe vakatobara vakaiswa mubhimu noda kuti hauna zvikwanisiro, but Mwari vakakuitira nyasha vane zvikwanisiro vachemera vana chivashaya. NdiMwari vanoberekesa. Ndandichizvifunga ndikati wakatokura pamwe pacho uchitakura chikafu uchitakura mangai ari mubeba reshoko uchienda kuchikoro, but ndiMwari vanoberekesa. Vakakupa mukana wokuti ukogona kuvhura patepu uchigona kutobadzawo magetsi. NdiMwari vanoberekesa. Pamwe pacho wakatomborwara asi hauna kufa, pamwe pacho ukadwa nemota but Mwari vakakuchengeta. Pfungwa inokosha ngatirangarei chinhu ichi kuti ndiMwari vanoberekesa. Bhaibheri rinotiro Rachel aona kuti Leah ari kubara akagodora mukoma wake. Ukada kutarisa kuti dzimweni dzenguva mukati meupenyu kune vanhu by nature variko vakangomirira kugodora vamwe vanhu, but pfungwa yandafara ndeyekuti ukaverenga bhuku raMika chapter 7 verse 7 na verse 8 inotiyo, asi ndichamirira Mwari woruponeso rwangu kuti andinzwe. Usafara iwe muvengi wangu pamusoro pangu kana ndichikuwira pasi, kana ndichisumuka nokuti ndichasumukazve, kana ndigere murima nokuti Jehovha uchave chiedza changu. Ndachita sakati Rachel choda akakugodora mukati meupenyu, ngatizivei kuti tina Mwari unogona kumira nesu chero tikadona nhasi Mwari unotisimudza. Ukaverenga Genesis chapter 29 verse 32 inotiyo Leah akave nemimba akabereka Reuben, verse 33 akabereka Simeon, verse 34 akabereka Levi, verse 35 akabereka Judah, akaguma kubereka. Ndandichitarisa ndichiona Rachel achiona mukoma wake achibara vana, patove nevana vakovana 4 mukati memarriage, but Rachel asina kana mwana 1. Ukada kudzidza zvakanaka ndopanyatsokona kuti Rachel hasha dzake dzinosimuka tuna kuti mumarriage iyi ini handisina kana chigura, handina chibatsiro mukati memuchato nokuda kwakuti umwe ari kubara ini handisi kubara.
ndo pakatora Rachel muranda wake Bia akamupa kumurume wake akabereka Dhani naNaftari. Leah nokuti naye akanga asingabereki unotoona kuti timbaini vanenge vafamba neimwe stanza, saka naye unotora murandakadzi wake Zipa obva apa kumurume wake akabereka Gadhi naAsheni. Ukada kutarisa kuti nguva iyi Leah akanga nevana 4, Bina akanga ita 2, Zipa ndobva ita vamwe 2, saka vana vaJacob panguva vakanga tove 8. But Bible rotiro Rachel akanga asina mwana. Panguva iyi Reuben chakanga chatoe chikomana chatokura chaigona kutotumwa kuenda kunofudza mbudzi, chaigona kutotumwa kuenda kunoita mabasa. Bible rotiro pavhesi ya Genesis chapter 30 verse ya 14 nevhesi ya 15. Reuben achibva kusango akauya nemuchero womududai. Bible rotiro Rachel panoona muchero unotiyo ndipewo muchero womwanakomana wako andidye. Sema statement anongotaurwa even pabarika. Leah unototiyo zvawakaita zviduku here kuti wakatotora murume wangu, saka zvemichero handisi kukupa zvakavharana, wakatora murume handingagoni kupa futi ziya remwana wangu. Bible rinotiro Rachel unobva atiye kumukoma wake, zviri nani ndisacrifice murume pane kuti ndishayiwe muchero. Ukada kudza zvakanaka chitsauko vhesi ya 16 unototiye tora hako Jacob nhasi unovata kumba kwako despite kuti nhasi ndini neJuti. Ukaverenga vhesi ya 17 yobva itiyo Jacob paakanga achiuya achisvika pamba, Leah unomudeedza oti ndakakutenga nemuchero iwe, nhasi uri kuya kumba kwangu. Saka Bible rinotiro sezvakangotwaona Esau kuti udangu hwakaenda nekuda kwekudya kwenguva duku ndozvoitwa naRachel panapa. Ukaverenga zvakanaka chitsauko tambodzidza papa kuchinzi pakaberekwa Judha Leah akabva aguma kubara. But Bible rinotiro pana Genesis chapter 30 verse ya 17 inotiyo Mwari vakanzwa Leah usiku uhu akava nemimba akabereka Isakari. Ndanchitarisa ndikati hazvinei nekuti situation yakanga yakamira sei, hazvinei nekuti Leah akanga amboguma kubereka zuro. Bible rinotiro Mwari vakamuitira nyasha vakamunzwa. Ndanchifunga ini kuti munhu akanyarara unonzwika here. Zvada kuburisa pachinacho zvokuti Leah akanga nemunamato mumwoyo kuti Mwari I have sacrificed ziya remwana wangu Reuben, I have sacrificed mafurisa ekunotirarambisa semhuri ndikawana murume instead. So ari kuti ye Mwari ndinzwewa usiku huno. So Mwari vari kuti ivo despite kuti wakaguma kubara Leah ndakurangarira ndateerera kukumbira kwako, akazarura chizvaro akava nemimba pakabarwa Isakari. Ndanchifunga ndichiverenga bhuku ra2 Kings chapter 4 verse ya 14 paya pa vana Elisha vagara kumba kwamukadzi muShunemi. Bible inotiro vadeedza Gehazi vakati tingaitira chiko mukadzi muShunemi, zvikanina Gehazi tarira havana mwana asi murume wacho wachembera. Ndikatarisa ndikaona kuti Gehazi ari kuona kuti need yemwana iripo but ari kuti hazvichaiti nekuti baba vari pano vachembera. Ndo same situation yakanga ina Leah but pfungwa yatadzidza ndeinotiyo hazvina basa kuti zvinhu zvakaitika zuro. Mwari vanorangarira, Mwari vedu ndiMwari vanonzwa. Ukaverenga vhesi ya 17 na2 Kings chapter 4 kunotonzi mukadzi muShunemi Mwari vakamurangarira vakamuberekesa mwana mukomana. So Bible ratiro usiku uhu Leah akava nemimba yakabarwa jaya Isakari. Ndanchifunga ndikati Rachel paitarisa achiona 2 months down the line, achiona Leah itanga kusvipa 6 months down the line dumbu richikura, achiona 9 months mukomana achibarwa. Unoti pana apa I've missed the point. Ndingadai pamwe yakaita iyo chance yekuti ndibarewo mwana but ndakasacrifice murume instead ndakapuwa muchero. Wakaona kudya kwenguva duku sezvakangota mwatendi varipo mukati mezuva ranhasi kuti vanofara kwenguva duku vachikanga varuponeso runouya. Bible rinotiro Isakari unobarwa, Mwari vakaramba vachirangarira Levha vhesi ya 20 pakabarwa mukomana Zebhulamu. Bible rinotiro vana vaJacob nguva iyi mukada kutarisa kuti 8 vatanga taanavo tava nevamwe 2, saka Jacob aane vana 10. Ukaverenga Genesis chapter 30 vhesi ya 22 inotiyo zvino Mwari akarangariravo Rachel, Mwari akamunzwa akazarura chizvaro chake. Ndada kuti tirangarire pfungwa iyi kuti ndiMwari vanorangarira, ndiMwari vanonzwa
chero chizvaro chakambovharika Mwari vedu vanonzwa. Ndaida kuti mamwe maavenues eupenyu anoita kunge akavharika nhasi tikaramba takamira Mwari vedu vanonzwa. Ndandifunga kuti Rachel ndiye uya zuro akaita musimba naJacob achiti ndipe mwana by force kana ukasandipa ndinofa. Ndiye uya akanga achigodola nemukoma wake, but pfungwa yandabata ndeyekuti unosvika pakurati hazvisi zvehuman power but zvakuda Mwari mbune. Ndosaka akazonzwisa pfungwa iyi kuti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva vanomhanya vasinganeti sekutaura kunoita bhuku raIsaiah chapter 40 verse 31. Rachel akazvinzwisisa kuti ndichamirira Mwari waruponeso hwangu sekutaura kunoita bhuku raMika chapter 7 verse 7. So Bible rinotiro Mwari vakarangarira Rachel akava nemwana mukomana Joseph kabarwa kawapo. Rangarira kuti vana vese ava vakabarwa Jacob nemhuri yake vachiri kwasekuru kwaLabhani. Bible rinotiro Leah akazobara Dhani. Saka Jacob all in all tikumona panapa ane vana 11 vachiri kwaLabhani kwasekuru. So Bible rinotiro Rachel wakarangarirwa naMwari munguva dzekuti akanga asisina tariro. Fungati panobarwa vana 10 iwe usina kana 1 Mwari vozokurangarira. So naitesa kuti dzimweni dzenguva mukati meupenyu paripo masituations ekuti hatichisina hope. Takanamatira muchato tikaona kunge zvisingachashandi, pamwe pacho tikainfluencwa nehama neshamwari ukapedza tashasa matombo akuda kuvambiridza muchato. Pamwe pacho mwana ashayikwa mukati memuchato tinongoblemana tichipanana mhosva, but Mwari vari kutivo panapa in the fullness of time. Mwari vakarangarira Rachel akava nemwana. Ukaverenga bhuku raProverbs chapter 10 verse 12 inotiyo kana tariro ichinonoka inovodza moyo, asi kana chapangwa chasvika ndo muti weupenyu. So ndikutasa Rachel ari musituation yekuti akanga asisina hope, akuona sekuti zvinhu hazvichafambi zvakanaka, but Mwari akamuitira nyasha akamurangarira. Ukada kudza zvakanaka Bible notiro Rachel pakabara mwana akati Mwari vakabvisa kuzvidzwa kwangu. Mwari dai makandinzwa mukandipa umwe mwana mukomana. Ukadza zvakanaka Bible rinotiro kuna Genesis chapter 35 verse 16 kusvika paverse 18 Rachel unobara mwana mukomana Benjamin apa deathbed. Musi wakabarwa Benjamin ndo musi wakafa Rachel. Bible rinobudisa pachena kuti hazvinei nekuti situation yakuita kunge yaparara, kuti situation yakuita kunge yatofa, tariro yatodzimaidzwa nomuvengi. Mwari vari kuti even at deathbed I will restore. Mwari vari kuti ivo panapa chero muchato uchiita kunge usingachafambi, wapa deathbed yemuchato uchiona kusisina hope mberi, Mwari vari kuti ndinogona kumutsa muchato. Vari kuti ivo nokuti ndine simba rokuberekesa, chero mwana asingatereri zvinhu zvaakuita kunge zvabeyond ndinogona kumutsa mwana asingatereri kamumutsa moyo. Mwari vari kuti ivo chero upenyu hwarema zvichiita kunge zvisingachafambi, breadwinner akadzingwa basa, Mwari vari kuti ivo pasituation yakafa panogona kubarwa mwana nokuti ndiri mwana anoberekesa. Ukada kutarisa bhuku raMark chapter 16 verse 4 tasangana naMary vachibvunza kuti ndiani kochativhisira dombo. Vhesi ya4 yobva yatiyo vakati vakatarira vakaona kuti ibwe rakanga rabviswa. Ndandichifunga nekuti vana Mary vari murodhi vaita stress, but Mwari vakanga nesolution kare because vachisvika vakasvika dombo risisipo, dombo rakanga rabviswa. Ndaida kuti Mwari ngavatendwe. Tina Mwari vanogona kubvisa matombo, tina Mwari vanotakura mitoro. Masituations angatiremera nhasi, masituations angatitambudza nekutichungurudza, rangarirai chinhu ichi, tina Mwari vanobvisa matombo kunyangwe zvichiita kunge situation yatofa isisina tariro. Kunyangwe vana vasingatereri Mwari vanogona kubvisa matombo, kunyangwe tikarwarirwa ndi Mwari vanobvisa matombo, kunyangwe tikafirwa Mwari wedu vanobvisa matombo, kunyangwe vana vapanduka uchiti unobuda kuenda kuchechi vana vanobuda kuenda kubhawa, Mwari vari kuti ivo I've got power matombo ndinobvisa. Ukada kudzidzisa zvakanaka pfungwa iyi Isaiah watiyo vanomirira Jehovha ndo vanopiwa simba. Mika akatiye ndichamirira Mwari weruponeso rwangu. So ndada kuti nditi tipe rukokouru kuti mukati meupenyu kune matombo anonetsa, kune matombo emuchato ari kushungurudza, kune matombo evana vasingachateeri vabereki, kune matombo evanhu vakadzingwa mabasa, kune matombo echivi ashungurudza vana vaMwari,
vanhu vachagoni kuchengeta mitemo yaMwari. Kune matombo ezvizhinji zvinotambudza zvinoremera vanhu, but Mwari vari kuti ivo ndiMwari vanobvisa matombo, ndiMwari vane simba rekuberekesa, ndiMwari vanorangarira, ndiMwari vanonzwa. Dai Mwari wekudenga vangakombora kuti shoko ravo. Ngatinamatei. Kuna baba vedu vari kudenga, toda kumutendai nguva ino yemangwanani nokuti muri baba vedu. Toda kumutendai nekuda kweshoko renyu retariro ramatirangaridza kuti kunyange upenyu ukarema zvikaoma, muri Mwari vanobvisa matombo, muri Mwari vanorangarira, muri Mwari vanopa simba rekuberekesa. Tendwai nekuti muri baba wedu, ramapitira zvakanaka kusvika matoatenda kumusha togara nemi nekuti muri Mwari vasingaperi. Amen. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kutimanisi yandega ondinoyendepi ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini mwana wenyu ndomdawira ndinzwe simba renyu zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini muvambiwe rudaviro notarisa imwi ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini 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 umtewera kweseko ndaziza kumusimbira gotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rendo rese nguva dzese aishamwari yeidi ndinotondera Kalvari nofarira mtemo wake ndoda nditungamire rudo rwake rwakanaka rwaeresa paKalvari Jesu wanditungamira rwendo rese nguva dzese arishamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu Petro ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese arishamwari yeidi ndinotondera